hazvisiri normal. Hazvisi normal. Kuna vamwe vanozomboramba kana padari zvaro hapana chekurambira. Kutaura chokwadi. Ndiwe Natasha. Iwe ndakutaura kuti akandifonera kana neni musikana sekretary haasi mugama. Ndisekretary akatofona tinoita Tuesday. Ndikatomurambira kuti aiwa Tuesday musaite nyaya idzi musaite idzi. Noni kuti wamugabe. Zvava Clay wangu uyo anokanganisa kundoita madheti. Munhu oti ndawande kuti Clay akaita akakanganisa. Asikakanganisi ndiani. Diana Ngirazi ndiwe changamiri anonzi Natasha Binali haana kuuya kudare. Nyaya yaunzwa ngaDiana, nyaya ndeyekuti uya kudare undiudze chavakandirovera uchindifambisa ndisina kupfeka hembe. Ndoda kuripwa nemombe 3 ne $200 yekurapa. Kuyandibodza kusvika pane mari dare ataura izvozvo ndi Diana Ngirazi achitaura kuna Natasha Binali. Yekurapiswa medical cost. Nemombe 3. Namakore mangani? 20. Chitaura. Washonga Ngirazi anyadera. Taura nyaya yako tautonga asipo. Tudaunzwa nyaya yako yakamira sei? Naibhinane wakauya kumba. Ndinozokumba. Zvikanzi mazoto kudare nemurume. Zvikanzi tone foni yako. Tone kuti hauna nhamba dzemurume wangu kuzonesa kuti kudare nemurume. Pandavapa foni yangu hauna chavakaona. Mameseji hauna chavakaona. Yangu nhamba dzemurume chete hapana dzavakaona. Ndopo wakatanga kundiro. Wanga vane mukadzi wanga wainawo. Wanditsemura hembe dzangu. Vandiva panze vachipatiridza pafesi isina kupfeka. Vanotama mavidhiyo nemafotos isina kupfeka. Anonzi ani murume wacho? Supad. Supad. Binali. Unode kupiko? Iwe wanomboda nemurume wacho? Iwe nemurume? Ne boyfriend? Yes. Ndikutaura chokwadi. Ndidai ari uya kutaura kuti handina boyfriend. Yanoramba zvese. Yanoramba zvese. Sara kutoramba nezita rake. Iyo yataurwa. Akatora mutemo. Wakaenda here kupolisi? Iwe yakanzi ambazo zvakafamba. Ne yacho here yekupolisi? Tsamba. Tsamba. Hawana chakakomba. Ngozi inyaya iriyo iri criminal. Assault inofana kuti tiende kwaMajor Street. Undomangara kwaMajor Street. Mubatsira kamwana wangu. Muse Mande. Ouya Mande kuti undomangara kwaMajor Street. Kuenda nayo kupolisi kuti mundoona kuti dispo kuti nyaya yakamhangarwa yemwana akarohwa pachena chena. Right, kana wadaro
uzouya tonzwa unozokuya kutocheka musi Friday next week kuti apa itange yamboitwa criminal tisati taitonga. Handiti unotenderana nazvo here kana kuti haudi izvo nokuti kuripira nhau yekurohwa iyi inotinetse kuti titange nekuripisa isati yatongwa iende kundotongwa kana kuti aye raitoya uyu mabharani wamona nemusemande moenda vese kumapurisa kwawakaripota zvoonekwa kuti tinoita kuti zvimiswe paro panorohwa munhu achibvarurwa hembe achitenderedzwa usina kupfeka yongovharwa nemapurisa zvinofamba sei oti mambo uyo achanga newe uroti mambo wakaona nyaya iyo vanoti haingamiri pakadari zvinokuti pane physical assault ozoita physical humiliation zvinhu zvese izvozvo munhu oso akazotatu kutora mutemo kuuisa mumaoko ake kutora foni yako zvese izvozvo machadhizi ese atiri kutaura kutora foni yako usingadi zvese nanhasi hauna kuzomboiona zvese izvozvo handii so inyaya hombe yekuti inoda kutoti itomboende kucriminal munhu anotovharirwa mujeri kwezvimazuva nokuti haingangoperi nyaya yakadaro ende toti isusu adaro manje tozoitonga manje tozokuripira handiti right uya manje